Post-election chaos iriitika munyika yeMozambique. Taona kuti pasi rose rosiriswa richiona malives evanhu achiparara, richiona economy nemainfrastructures ese achiparadzwa nokuda kwevakomana vanoda kuramba vari clinged on to power. Kunyange mamasis achiuya taura mavoices achiti they must step down nekuriga maelections. Tinoamba toona kuti the European Union yopindira panhau iyi. Ndisandapinda zvizere panhau iyi tichiona kuti European Union inoti SADC yakaneglecta vakomana ndo vakatobetseredza mukurigwa kwemaelections anoti subscribe like on the bell icon. Tipinda pano pamudemira masvingo vanobuda kunyora vachiti the EU has called for dialogue among political parties and civic organizations in Mozambique as the strife escalates after the declaration of Daniel Chapo as the winner of the October 9, 2024 national elections. In a statement released on Tuesday, the EU Observer Mission concludes that the elections were neither free nor fair and there was a lot of unjustified alterations of figures. A full observer report on the elections will be coming out and the EU is ready to support electoral reforms. Ndo mashoko anobuda nyongwa panapa achogona kukomana vete mira mashoko achiti aiwa EU iri achiopoza mashoko akataurwa pamwe chete nevakomana the Southern African Development. Tichiona kuti panapa even the SADC chairman mashoko akataura achiti aiwa vanofanira kuteerera the Electoral Commission. Panapa the EU yauya ikanyatsa kutena up mastones ikati aiwa panapa pakaitika malpractices, elections they were neither free nor fair. Achari mashoko achiti these were not credible. Noda kuti pane videos, pane evidence inonyatsa kuratidza kuti these polls were flawed, these elections akanga asiri pachena, numbers nemafigures aingochinjwa. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro this intervention. Tichiona kuti this is a first step. Tichiona kuti aiwa vachiuya vachimirana naVenancio Mondlane, tiona kuti aiwa a green light inotanga kuuya, vanotanga kuva nehope nyika yeMozambique. Tudze mafungiro enyu pinda comment section medu, subscribe, like, turn on the bell.